Ndamuka muna zindi kudama faera asina kukanikwa nezvipanera pamusoro idari indakamhangara nyaya idari chimhangara chisa kuna mambo vanomukwasha akatora mwana wangu nemakore anoita ndofunga rino nderechifai asi haana chaakandiitira angobvisa tsvakirai kuno $80 obva aendera chese iye zvinezvi anogara ndichingonzwa achishungurudza mwana wangu achirwa naye achiita sei kambozama kuti tivaenzanise kuti aiwa musadaro garai zvakanaka akazofonda iye nemunyaya wake ndofunga mwedzi wapera achiti chiuya mutore mwana wenyu wanga vari kugara vese uku kuprazi chiuya mutore mwana wenyu handichati mwana wenyu ini zvandishamisa iye zvinezvi kune mwana atasi handisi kuzoasisikana chakadai ndiri kugara nacho nemwana nhumbu ane nhumbu iko zvino ari kuti haachadi mukadzi saka inini ndaiunza kuna mambo ndokunga ndapedzamo uyezve haana kana respect yekuratidza kuti ndiri tezvara zvatasangana pano haana kana mbondikwazisa tasvika makuseni kana mbondikwazisa chaiko hana wauya nani kudarewo ndauya ndoga ndauya ndega hunhu wemunhu hauti atitewo kubvunzira unoya kudara hauna vabereki here kana kuti vana sekuru wako kumba kuratidza kuti zvese zvatichange tichitaura newe panapa tichitaura mahumbo handiti hapana chatichitaura uyauya kudare nababa wake namai vake iwe uri kuuya wega iwewe uri kuuya wega vabereki vako vari kupi baba namai vari kurefu samba ndakavigirwa swera zuva baba vanogara kugoko amai vanogara kuharare saka kwandiri kubasa ndokwandiri kugara ndokwandakatovigirwa tsamba ichiuya kubasa tsamba yakatosvika ndisipo nditori kubasa kwandogara kubasa swera zuva kuswera zuva ndakazoiona manheru ndatodzoka kubva kubasa makuswera zuva ndafonera vabereki ndikavaudza vakati hatina mari takwati juma dei paine madhesi tingadei takazama kutsvaka-tsvagawo but ndaona kuti handingarege kuuya kunyange ndiri ndei unogara kupi ndikaenda neharare roti panonzi pamusari tenov ndimi munoya panapa muchinyorerwa tsamba nesu panapa kuti vanavo vana vemudunhu medu vatorei pabasa vashande vachengete mhuri vadini ndepapi paunoshanda pacho ndinoshanda panonzi vachekuti kwarisi pamainga vachekuti kwarisi pandozogawa matombo parit apo tichikwidza takadai ndemedu mumusha medu kuti munhu apinde basa ka anenge arekomendwa namama wabva kugokoko ndotora bhedheni kuti mwana munhu regai ndimunhingirinye ndimurekomende awane cheuviri achengete vana iwe ndorekomenda iwe wakuhora mari pabasa vana huchengete mukadzi huchengete ndizvo kwete mama kune makore mangani nemukadzi kana ndingade kuziva makore ake iye une makore mangani musikana 23 pa 5 years zvamagarisana 5 years takarorana 2024 ndokwatakatorana 5 years dzokwana ndizvo hadzikwani 2 years ndizvo here baba taura musikana mwana nditonaye chatone 2 years tane 3 years chigara tese takatanga kugara tese kupera kwa 2022 kuna December kupera kwani takatanga kugara tese muna 2022 kuna December 22 kupera kwacho alright mukadzi uri kumudaya kwete mama nyaya iripo pakati pangu nemudzimai yakaita kuti tisagare tese handina kubvunza kuti imhosva yei ndati mukadzi
mudzimai uchiri kuda here tanzwanza nenhumbu unoiziva akandiudza sekudaro saka unoiziva ndoiziva pane mwana makore mangani mwana ane 2 years ane 2 years mimba isati yaberekwa hauchada mwana iyeye nemimba nemunhu wachona akatakura munhu uri kuitei iwewe chauri kufunga kuti uri kuitira mudzimai wacho wauri kuramba yeye zvaakandiitira ndo zvakasakisa kudaro handisati ndabvunza kuti akakuitirei ndatiri kumuitirei nokuti dai ane chaakakuitira ungada wakauya kudari kwamambo kaya kana kunoripota we kumwe nezvenyaya yako iyoyo hauna chaakakuitira chawakuda kuti utitaurire nhasi wakuita kaunda naye tiri kuti isusu wakamuudza here kuti handichakuda handinadaro ndakamhanga handina vandakamhangara sisi ndati wakamutaurira here kuti hauchamuda ani rini tane 3 months now tisingagari tese ndizvo tasiyana masiyana 3 months takasiyana muna January ivo ndopa wakatora mwe mukadzi ndopa wakatora mwe mukadzi wangoti ini nchibva kumba kwavo wakatondidzingira mukadzi iyeye wakatora tikupe mukana wakapusa kudaro chapaza vana vevanhu ukaona kuti yarejekti kwauri wotora umwe iyeye kuti hauna 2 days naye mudunhu maani manje maani munoitwa zvinhu zvakadaro ndikutaura newe zvakanaka here zvauri kunditaurira pamberi pangu apo kumusha kwenyuko mune muchidedzwa nemazita ekuti mwana wakwanhingi uyu mwana akanaka zvake unhu wake mauya kuno kumatunhu edu ndokwamakuratidza mabasa enyu kune vamwe vaita basa rekutema nemabhemba zita roro rimwe chete nekudini mapindawo chokunyangadza vana vedu kuno isusu tinotenda kuti munhu tinofanira kungogara tese wangu mwana arikugona kunorarama ari kumusha kwenyu iwewo uri kurarama uri kuno kwedu asika tichiita tsika dzakanaka dzedu dzichivanhu uri kutiwo mukadzi wako uyu kana uchimuti handichakuda nemimba yake nemwana wakapedzesera rini kuona kuti mwana adyei kubva musi wawamuramba pa3 months dzauri kutaura mwedzi wapera wakauya ndandisinawo mari but ndakwanisa kuvapa mari yandandinayo ndakangovatsvagira ndikavapa $20 ndichitoda kubatsika nemwana kuti ndichazouka ndikawana mari ndoya nayo enda kumaintenance musikana wanzwa marombe asingade vana achipa vanhu vana asingazoda vana vacho anotofanirwa kutomanikidzwa nemutemo kuti achengete vana mimba yavo inayo iyoyo ichiberekwa uchienda kunowedzeresa mwana kumaintenance saka mimba iyoyo zvaakakutaurira uri kuitei nayo akanonyoresa kuchipatara akaya kandiudza ndikati endoteta kutodadirira chaiko kutodadirira usakumudzira kuti ndiri kufara nezvandiri kutaura newe kai handisi kana mbichana nditoda kutodadira kuti akauya akandiudza iwe usati ungaiwe uzokuudza nyaya yemuchato maniwe regerera mama usati ungaiwe uzokuudza nyaya yemuchato mukadzi iyo paakaenda uchitoziva kuti ane mimba asi uri kuti handichakuda nemwana zvese mwana kuti akauya akandiudza ndikatotsvaga $20 iwo paakaenda unoziva kuti ane ningi akaenda nemwana wako mwana ndaimuziva right ndopa ndiri kubvunza kuti uri kuitei pamusoro pemwana kuti akauya akandiudza ndikati handisina mari zvangu mari yaunoshandira yacho nayo ingaenda unogarepi paunonge ushanda pandinoshandira ndokwaunogara musango muya mekuti pei yako inongoya yese yakakwana woti ndakazowana $20 because une umwe mukadzi waugere naye mumba asina kuita njere zvakanaka futi
Nokuti ukaona murume achinzi ari kuramba mukadzi ane mwana ane 2 years ane mimba yakazvitakura achirambwa kunzi ari kurambirwa kunzi utorwe iwewe. Wenda ipapo uchitwa ndaningira. Kune makore mangani iwe? 28. 28. Handisi kukutendera unhu wakadaro. Ishoma. Ndoda kukuudza. Mwana wamuinaye mwana rudzimi. Musikana. Musikana. Good. Imi mune vangani vana vacho? Ini ndine 1 wandakambogara. 1 wamakanga wandakagara. Sandarora nababa. Pazera rako iroro. Makore mangani wakuitaura? Watune makore mangani? Ndine 23. Wakuverenga dzimba pa 23 years. Vana baba vari vachitaura zvaurikuita izvi. Zvaurikudini. Muchimira. Muchipenga kumira kana kumirira kuti baba vari kuti chi kana kuti mai vari kuti chi. Kana padai so ndo vakutungamira mberi kuti ndauya mwana wangu zvasi. Atishande tichiita zvakadaro izvi. Upenyu huriko nhasi ndewokuti iwe neuko mbereko wako neuko. Handiti kuteerera kuti mbereko wangu ari kuti chii. Hama maoko ndakukutaurira. Ezvino so kuti wakarambwa une 3 months watove neumwe murume izvozvi. Ndikazvitevera izvozvi ndokuwana watove neumwe boyfriend. Anondiitei uya mani zvakazodini. Ndinonyengwa todini. Hapana kwatiri kuenda. Makuratidzana zvishandwa manje. Baba neuko. Imi mai neuko. Vana manje. Ndo vatakunosiya vachitambura munyaya yedu ipapa. Saka chitiudza iwe. Uri kuti chine nawe mukadzi. Mambo nyaya yakaita undisiyane nemudzimai. Ngati pakutanga ndakadaidza mwana wangu kuti auye kuholiday. Mudzimai akasabata mwana wangu zvakanaka tikanetsana. Kusvikira ndati ndakwira nemwana wangu kuenda naye ndidzokera naye kwandakamutora. Ndobva mudzimai ati aiwa hazvichaiti. Andikuona kuti ibasa rako rautondiudza. Akati hazvichaiti. Auenderere mberi kandikutaura newe. Ndati handiri kuzoona kuti ibasa rako. Unotori nemwana umwe wauinaye. Zvandiri kuedza kukudzidzisa ndo zvanoda kuti ubate. Nhasi uno waita mwana umwe arapo kawo. Uyo Mwari akatichengeta oberekwa umwe vana kawo. Handiti iwe unoda kuti vana vako vachengetwe zvakanaka. Handiti nani waunoda kuchengetera vana vako zvakanaka. Iwe uchivaramba kuti enda. Ozoda kuti mwana yanochengetwa zvakanaka nani? Waemployani? Uri kubuditsa $20 yekuti nyangwe akada kuti amuchengete zvinenge ine $20. Uri kufunga kuti $20 inochengeta mwana akararama zvakanaka? Zvinoita. Saka uri kuti iwe yakatadza kuchengeta mwana. Ikoko kwaari mwana yaruchengetwa nani? Uriko here kwaari? Saka manyemwa unoda kutiratidza pawakanga wakuitira mupawa munhu ari kutochengeta mwana wako uchimuona pane kwaari kuchengetwa usingakuoni. Chii? Saka ndiudze atadza kuchengeta mwana wako iyeye. Waainaye wacho nhasi mwana wako anomuchengeta sei? Wakaenda kwakamuona kuti ari kumuchengeta sei? Kana kuti mwana anochengetwa newe muridzi wake? Iwewe baba wemwana ndiwe unochengeteka vana vako kuti vararame zvaunoda iwewe. Unoita madanha nevana vako, madiro ako iwe, mari yako bedzi kuchengeta vana vako. But kwete nyaya yekuti tikutendere kuti uite bhuru muno mumusha rekufamba uchiberekesa vana vevanhu uchiti ndaramba ndazodini ndadini. Handiti kana uchazoramba umwe handiti ka uchamuramba. But pane uyu manje ndiwada kukuranga naye uyu. Handiti ka kuti ndibva ndangokumisa pandiri kuti aiwa muno mangu hamuitwe izvozvo. Handidi. Handikupa nzisa zvandikutaura. Handitongoda kana ndatsamwa mushe
mwoyo wangu ukaita wechikadzi ndokutevera kubasa kwako ikoko. I can drive kuya kubasa kwako, kuona mukuru wako webasa kuti munorarama sei nemunhu kana muchiti makagara nemunhu pabasa wamuri kupa mari oti mukadzi asi kuda nevana muchitomutendera kuti ayo uchisara uchishanda pano ndava yei. Unoziva mabasa paanoitwa yatinonyora tsamba muno inonzi EIA panapa yatinosainira kuti ashwa basa ngarienderere mberi, paitwa job creation, vana vedu vemunharaunda vakuwana mabasa. Vana vemunharaunda vari kuwana mabasa muchiita unhu wakadaro. Chitaura ndoda kuti vanhu vanzwe kuti right akatadza kuchengeta mwana wangu ndikadzokera ndikanomudzorera kwaakamutora. Wakadi kutora mwana wako ukanomupa nababa vako namai vako vakakuregerera vanokudzidzisa tsika yakapusa kudaro. Unanzwa dzinga nomupa mako iwe? Ndine 4. Dziri kupi? Dziri kumusha. Dzakagara mumba kwenyu? 1 ndiyo yakaroorwa, dzimwe dziripo. Dziripo nekudii? Dzinoenda chikoro. Dzinoenda chikoro. Arikuenda chikoro. Umwe akaroorwa akaenda. Taurira dada. Ndadaro uya pakungokupa mhosva yekuti hatikutenderi kuti uti wewe munhu atadza kuchengeta mwana. Ibhilifu yako yekuti wanga wakuda umwe mukadzi manje wakuona pekupomera mukadzi uyu mhosva dzekumupa kuti iwe wasuchengeta vana. Kuti mwana anochengetwe chii kana kuti anobikirwa sadza, wogezeswa, woradzikwa pakanaka nekuwachirwa nekudii. Manga musingawache? Hapana, zvese ndaita zvinodiwa umwana. Kana hanzvadzi yake chaiyo unokwanisa kundipupurira kuti mwana zvaari kutaura kuti ndaitira mwana bata mwana zvakanaka, izvo zvandizizivi. Kozi nyaya yatakanetsana haisitombori yemwana. Tanga tichiwaka kumusha uku tine kusanyati tatichiwaka inda ndichitoshanda ndichitobvisawo mari yangu, tikatobvisa mari yestendi wopa mari yangu enda ndakashanda ndikatobvisawo mari yestendi. Kubva imba ichitanga kuwaka ndichitobvisa. Iye akazongoti paukapiwa 2 weeks kubasa kwawo muna December ndopawakaenda kumusha. Ndopawakangodzoka wangondiudza kuti ye wakazodai wangonitsvagira maproblem. Ndopandakazobata nhamba dzemukadzi uyu wari kugara naye. Ndopandakabvunza kuti saka mukuru wangu zvikanzi kuti ndomukadzi wandava kuda kugara naye iwo handichakuda. Ndopandakashedza vabereki vangu. Ndikati pane mashoko ataurwa nemukwasha wenyu kuti hanzi pane andifanira kutogara naye akandikoshera, iwe kutondipedzera nguva ina handichakuda. Apo kumusha wanga uchivaka uchiisa mari dzako ipapo uchidini? Ndakatoshanda kubva ndisati ndatone mwana uyo wekutanga nayo. Titowaka tese nditobvisa mari. Muna December ndakatobvisa mari yangu. Mari? Ndakabvisa 200 yakatoenda kustand kwagugwawa. Akuitonga ari kuvhunduka zvautaura de. Umwe ndiwo kuvaka bedhemu wokuzogara umwe ndozvatingaiterezo. Mubereki wako iwe ukatritwa matritirwe iwayo, mubereki wako anonzwawo sei? Nai baba pamakanga mangochaja ningi paakakupaitsvakirai kuno mukwasha mune pamakambomuchajawo here pfuma? Handina pandakambomuchaja pfuma ndokuti ndakanga ndichiti uchadzoka semunhu akabvisa tsvakirai kuno unofanirwa kudzoka. Takamuti unozodzoka tokupa list, haana kudzoka. Tikafungidzira kuti kugara hake kwaakaita pamwe asati avana mari uchagadzira. Ndo paakazota akazoona akuita mhizhonga yake nezviripo izvi kuti hachadi mukadzi. Saka semwana wenyu ane mimba nenhingi uyo neumwe mwana ane 2 years nokuti ari kutotaura kuti handichada. Handiti upenyu hwamazuva ano haumanikidzirwe kuti tinoti tora mwana chete uende naye mukadzi. Musabone twakadai tsoka kana turi mumba yakagara mumba mwemuye munenge mune moto. Ari munhu muhombe nguri vadiki magariro akaita anomuona kuti ane kanyama anokura mumusha mugarike mwana anenge achiti akatarisa achiona mbada yakagara nayo. Imba iyoyo haina kwainoenda. Upenyu ihwohwo hatiude pavana. Handiti uyu musikana uyu ndiye anoda kutaurwa naye imi semubereki.
poshi harwiri piri haningiri a clever man learns from someone's mistake. Ndiye angadai kutodzidza upenyu achizvishandira achengeta mwana wake iyeye wainayo wamunoti imimi kana auye achikupai muchimuchengetera vanhu ndosaka achiita zvari handiti auya nemwana wako uenda uchisiya unenge uri kuda kusiya mwana sei moti tora mwana wako uende naye pauri ndo pane chii pane mwana wako mwana anosiya kuita zvinhu zvisina basa anosiya handiti zvino kana mwari akachiitira zvakanaka 3 vana vamune muchichengeta amuzorore mudhara wangu munofa muchishanda ndokuudzai ndiri pano naiko zvino iwe wacho uripo ndinotengera mapamba nezvikafu kurwara kwese ndiri kuona zvese ako kari ikoko katotora umwe mukadzi ma akagara kana kukwazisa akwazi akakuona kutokuita stupid but ndiye akauya mumba mene akatora mwana wenyu kumuziva mamuona kwete kuti munomuziva kuti vanhu chedu choramba manje taiwaka ngativei vanhu vane tsika ngatiremekedzanei handiti akungoti akagara atove neumwe mukadzi ari tori mumba imi muchisafa kuti wakomana matemba tingawane here kwamainhingi ende mubonokwereta handiti mosvika morambirwa moita bp yekuti vazukuru vachadyei iye achitamba ari kutotambisa mwana woumwe munhu saka hamuna listi ramakanga maita handiti ndinoda kuti atange aramba mukadzi zviri pamutemo pamasopangu negupuro handiti toziva kuti nzira yatinoshandisa pakuchirodza mwana wenyu inzira yekuti munhu akuroora mudzimai waakaramba chii chaanenge achiroora handiti anenge achiroora vana apa isina zvana matekenyandeko tsvagirai kuno wakazoita sei aiwa takutora kuti wakakanganisira baba ava nekubereka nemwana wavo wausisiri kuda nhasi asi waita mwana nei naye mwana wachona mwanaye musikana zvakazodai twakabirira mimba yekuti izodai asi mudunhu mangu handidi kuti uite munhu wakadaro ita so zvekare saka isagupura ndokuti utiudze isusu kuti hauchada mukadzi wakamuramba kwete zvako zvautaura zvokuti ukaguta woti kwanzi ndakamuramba hauna kumuramba ndikada kukuteera kuti une 3 months usingachengete mukadzi wako nevana imhosva iyoyo kwete kungofunga kuti kwanzi sadza kana kuti kagadzikwa paungodzi idyai sadza kuti aiwa ndakaguta wobvunza ndo zvinoitwa munhu kuti vanhu hatina tsika yakadaro anotorambwa netoken of divorce endi wakapeta maoko ndichikupa order yekuita handiti hauna action yaurikuita ndati wati hausi kuda mukadzi murambe timuone uchimuramba bvisaka gupuro racho naroratidza kuti hausi kudaka mukadzi wacho hanzi handiwazvozvo hauna kana chauinacho handiti 3 months mwedzi wokutanga kubva musi wa1 kusvika musi wakati hauna kana kuchengeta mukadzi nevana vako uchishaina kuti ndane umwe mukadzi handiti ukasatiza pakwari pauri kushanda uri murume ndakukutaurira handiti ka isu hatishande nemari kuti bhadhara mari yakazodai aiwa ndinoda hwai pamwedzi umwe noumwe wokuti mukadzi hauna kumuramba bonde ari kutsvaga murume wake haasi kumuwana vana havasi kuwana chekudya kubva kwauri iye mukadzi haasi kuwana chekudya cha uri kungoti ndakakuramba kuti vanhu hakuna tsika yekuti unongofunga kuti ndaramba munhu usina kubvisa gupuro hwai pamwedzi woga uri chinzwa shona chandiri kutaura kana kuti $100 100 US ndo mari inokwana vana mai avo nemimba yavo kuenda kuchipatara nekudini pamwedzi $100
saka ndoda mombe imombe iyoyo pamwedzi mitatu 100 imombe mudare redu asi iri why ndozvandoda kutangira pauri wouya musi wa10 uine dzimwe pfungwa dzakanaka dzawafunga dzokuti ndoda kudzokera nemukadzi wangu here kana kuti ndoda kuidini kana uchirapa mukadzi musi wa10 wouya negupuro wozopa mukadzi ndokuchaja kuti unofanirwa kuripei pamhosva yekuramba mukadzi wawabereka naye vana. Hauchengetedza umwe wanhu. Saka tsika yedu medhemu hakuna paunongotaura nemuromo kuti handichakudai woti waramba mukadzi patinodzoka kudaro kuti wakamupa here gupuro mukadzi uyo akawanikwa aine umwe murume zvino so mukadzi uyo imhosva inotongwa mudare kuti wakatora mukadzi wemunhu. Saka ngauya muchenure kwete kuti aite zvekuti aku ndakachengetesa ukachiita madiro nevana vevanhu vachininga iwe usire tsika yako iwe kupota uchitambisa vana vemudunhu mangu ndokupi mukadzi wacho wawatora nhasi yeye kusanyati musha kwangu musha kwangu kusanyati kupi adasanyati kumusha kwangu adasanyati kumusha kwako aditi wamboya kuno kuona anga achikuchengeta manje kuti uchigadzirira kuzonotora ningi wezheri muzukuru wepano mubatiri pano mambo wezheri handiti okutumira shoko rekuti kwanzienda ndinofona izvozvi pafoni pangu apa mhosva yako ndiroita ndiri kusanyati ndoita ndiri pano ndoda kukuona mapeto ako iwe kuti ndakazoenda kusanyati kumusha kwangu kutopedzesa kuti kumusha kwangu unotaura zvinhu zvinonditsamwisa ndoda kutaurira iwe hatidi vanhu vanoita zvinhu zvakadaro kuvana vevamwe vanhu handiti yakwanzvadzi wakaenda wakanzi ndo zvakaitwa nemukwasha izvi iwewe weita mukwasha wokuuraya vana vevamwe vanhu yareject newe uchenjere futi wemusikana iwe kuda kukuti ukaona watorwa neumwe murume yada kutangira pekubereka ndozvinoita varume haana basa rekuti une rodhi yevana vakawanda zvakadii murume ada kutangira pakubereka kana wati unondida hachaizvoti ngatiite mwana vei navo vanavo iwo siri kugona kuvachengeta kana wapuhwa chipo chemwana nerombe handiti siya rombe riende iwo uchengete vana vako uruzvinzwa zvandiri kutaura mangwana hauzive chinokuchengeta vakawanda vakadzi vamwe vatiri kuona vari kufamba nedzimotikari vachichengetwa nevana vasina mbobvira vakachengetwa nana baba vakafanana nemwana wauri kuona rapa uriwo kwani kuraini kwako kwaunogara kusanyati kwako iwo kuchiridza ngoma saka ukanitaura kuti kuchiridza ngoma chiyerwa chemusanyati chiya ukanitaura kuti kuchiridza ngoma uri kutaura kuti sabhuku kwako ndiani village rinonzi chiridza ngoma mambo ndati sabhuku wako sungano ndokutaura ipo ndoda kukutevera pese iwe kusvikira baba vako namai vako kana vari ivo vanenge vasina mutemo wokutsanangurira kuti ona kamwanangu mwana weumwe ihama yako ndo pamunofamba kuchiita zvamunoda kutesta kuti ndoda kuona ndobereka here nemwana weumwe munhu chivine uso here pana ndiwezheri mambo wake wezheri yes chief neuso neuso asvike kuadha kuya kwaunotaura handirwara usabudondorwara kaini kana uchaura nyaya paadha sanyati tikasvika paadha tiriko iyi yakadai chiridza ngoma iri pasi apa tichienda kuri kuova kuna munyatu wotaura kuti ndekwanini isusu ndisu madzimambo toziva namabhaundaries edu kana wanga usingazive musha unogara ndewamambo wezheri kwanza musi unodaiviga vanhu paadha sanyati vanhu vakafa neaccident paroad apa 2 vandakanoviga mumahozheri adha iyaiya adha township iya ndeyahwezheri wozonoti chiridza ngoma iri kuseruko ndeyaneuso uri kuziva zvakutaura here ndati uri kutanga nekuripa mombe pano gwai remwedzi wokutanga uyu gwai remwedzi wechituyo gwai remwedzi wechitatu iye zvino patinosangana musi wa10 ndoda kunzwa kuti une chii chawaendesera vanhingi mwana kumba kwaari kuchengetwa baba musatende kuchengeta vana vemusikana mupei bhedheni yake aione kunaka nekuipa kwayo
handiti mwana iye ndiye mwana wenyu handiti paakanga atadzirwa nemurume wake wokutanga iyeye unongoti ndozvinoita upenyu motora mwana wenyu mochengeta kwete kuti avake mhuri nemunhu akafanana neuyu mwana muri kuona rapo mukuwasha achiuya mumusha wega unonyatsoona wega kuti bhati vakomana inyika kuti vanhu hamufanirwa kunyara mwana kana auya mumusha menyu mwana mudiki akadai somutaura kuti naiwe ndiwe mukuwasha wangu tichagarisana zvakanaka here semwana muchitaura naye tarisai munhu kwanza akauya akanditaurira ndikazotsvaga $20 ndoyatakawana kuita kunge ari kubatsira handi munoona kushaina kwacho ari kuita kunge ari kubatsira kuchengeta mwana wake. It's a must. Hama, it's a must. Unofanira kuchengeta mwana wako. Chengeta.